kulendi. Uchanzwa rimwe ipapa rakuti kulendi ndakazhangandira anongomhanya kungotaura. Manje handisi kuzomira ndakujigwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya manje. Pane nyaya iri panapa iri kupisa ndangoti ndibva tangomhanya tingoti gaga sanzaure kutema ugwari kwemukwasha munyowani. Right, Themba Mliswa was involved in a road accident near Polytechnic on Prince Edward Road. Nasi ndopa zvaitika. Witnesses says Mliswa's Mercedes struck a pedestrian who was seen bleeding from the head at the scene. According to those present, Mliswa appeared visibly unsettled and was making phone calls when police arrived. Muchidimbu zviri kunzi vaThemba Mliswa vabhagura munhu nemota yavo ende munhu anga achibuda ropa pamusoro pazosvika mapurisa vaMliswa vanga vakungofona vari kuratidza kupererwa nekutadza kunzwisisa kuti situation iripo yakamira sei. Tiri mugore rekungangurwa ipapapa, you know anything can happen. Nyaya dzinenge dzatotanga kubhagura munhu wototenda Mwari kuti zvishokwadi maybe unenge watomusiya ari mupenyu nekuti kana achingofa chete, especially uri a politician, stress inenge yekutoti saka vana vangu nekuwanda kwavo kwekuya vanodyei zvichazodii kana zvichinge zvasvika ipapapa. Hatisi kuziva kuti mafone calls anga akumekwa ndekumeka mafone calls kufamily here, kune mapolitical friends here, kuna ana Mnangagwa here, kuna ana Tagwirei here, kana kuti kuna ana Tungwarara kuti ndaizotara zvisiri zvoadvisa usazondidzvanya. Handisi kuziva kuti nyaya dzechii dzekuzomekwa kwemacalls kwakwakuitika. But muri yeZimbabwe zvakakosha kuti tigare tichingozivisana maupdates akaita seaya kunzi tese tizive kuti chii chinenge chichiitika munyika yekwedu. Ende inini ndini munhu wacho ndinogara ndichideliver. Kana ndatobudikira panapa iziva kuti pari kutongorohwa nyaya sezvairi ipapo. Hatisi kuzomirira kuti tizombotanga taita zvaitwa kare zvekuzomboprinta wombotanga watarisa saka ndozotaura sei, wombodedza kuti cut stop, wotangidza wombotuna voice kudhara takadaro. Tinongobudikira ipapo sezvazvitori kuti vedway ndio situation yaitika. Kana vanhu vachazofunga vanozofunga. Saka inini sekureceiver kwandangozviita ndabva ndangozvideliverwo zvakatodaro. Zvamuchazoitawo neinformation iyi zvazvemusoro wenyu, but ndangoti tingokuzivisai kuti bhuru rabhurunura munhu akabhururuka iko zvinezvi munhu ari kubuda ropa. That is the situation iri kuitika iko zvinezvi paHarare ipapapa padhuze nePoli pari kunzi vaMliswa vabhagura munhu. Changa chakuzoitikawo pakuzofona kwavanga vakuita hatichazivi kuti ndiani anga akufonerwa. I hope ndataura zvese handina kusiyirira. Saka ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe. Redza ndibva ndangoshandisawo kamukana kanaka muchiripo kudai so kuboza vanhu vacho munogara makawandirwa, saka muri wekutoshandisira chance. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurirwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, mazuva ano zvaanyore zvaaeasy. Ndiri kuti pane company inonzi Education Research, iyo inova yega company inotungamirwa nana Mukoma Owen. Saka tiri kuti chii vanokwanisa, dzashasha manje vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka vabatei mutaure navo, vanokubatsirai, vanokuitirai muri kwamuri ikoko, vari kwavari ikoko. Hazvina need yekutravela, zvinongoitika uri padini pako. But kana uri outside South Africa chakudiwa kumake sure kuti passport yako ine entry stamp. Handiti zvinhu zvese zvinobva zvotanga kutokufambira. Education Research ishasha idzi, bvunzai vakabva neko, bvunzai vakaita makampani, vakaregister makampani ikoko, vari kutorwa mari izve. So vatokudza kuti vakutowana matenda, vakutowana zvakasiyana siyana. You never know this life. Shanda kamabasa emaoko ako, kandi ndo zvirimo muBhayibheri kunzi ndicharopafadza mabasa emaoko. Saka ukatoregister company kuratidza kuti une future uri kuteerera zvinhu zvacho kana Bhayibheri racho zvikutaurwa mabasa emaoko. Mukurova manamato muchishandira vanhu ikoko muri kutoropafadzisa muridzi wecompany. Anyway, that is the conversation yataida kutaura. But zvakangokosha, garai mabata Mukoma Owen veEducation Research muregisterwe enyu macompany, mubatsirikane zvinhu zvenyu zvotanga kutokufambira muri kwamuri ikoko.